kazwai morohi muri Zimbabwe tinovimba tiri kusangana muri muhutano hwakanaka. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Panapa mune chiso chitsva sangana nevatsigiri veDrewmas Media. Linjani vavukela vathandekayo veDrewmas Media. Mina ibizo lami nginguNesisa Ndlovu. Ngiyathaba ukuhlangana lani, ngiyathaba ukuba lani, ngizabe ngilani. Andiri munoziva mukadzi edza the big five. Shumba iripo, nzou iripo. Khona apa hayi, Ndlovu achihoro. Ipe isiphuthesini enye language egames. But mukahuru unoizwa ako. Indlovu phela. Shumba? Yes. Ayiwona sifuna ukungiphosa. Atitaura zve-big board. Honguka muri Zimbabwe kufara kwatiri kuita, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tine nhau iri kutaurika, nhau yanetsa zvikuru munyika yeZimbabwe. Zimbabwe yazunguzika. Inhau yevanhu vari kudimurwa tugunwe, tuminwe, hanzi twemumaoko kana twemutsoka. Vanhu voita bag. Indaba leyi siyahlupha kakhulu ngeindaba esigcwele iHarare yonke, iZimbabwe yonke, angazi nxa khona umhlaba wonke jikelele. Abantu sebesenza imali ngokuqunwa iminwe, umuntu uyaquma umunwe from omncane lawo le price yawo, olandelayo ngikhona le price yawo, but ekuqumeni iminwe khona apha abantu sebehlangana lama esithi ngama challenges, ngoba yakwanisa ukuthi uquma umunwe wangikhona ukwanisa ukuthi ube le infection or anything eza ku affect, but yinto esenzakalayo ngesikhathi salamhlanje ukuthi yinto esithophile khathesi wonke umuntu sesiyaqumisa umuntu ukuthi athole imali, ngoba abanye abantu bangamavila abafuna ukusebenza phela, but sithi abantu sebenzanini, but for the meantime indaba ekhona ehluphayo, indaba esegudwini, abantu baqumisa imini ukuthola imali. Nawe yari kutaura ndeyekuti hongu vanhu vari kuita dzimari ka, asi ka pakudimurwa zvigunwe paya vanogona kuita infection. Uyezve manzwiro atiri kuita zvinezvi ndeyekuti vese vakadimurwa zvigunwe patoo nehonye dzakutotanga kufamba. Chiimajina uri munhu mupenyu uchifamba honye dzichibuda. Ndingati pari zvino muri Zimbabwe hatisati tawana vacho vane dambudziko irori vapinda mudambudziko, asi isu tinozviziva kuti seDrewmas Media tinokupai vanhu vanobatsira. Tozviziva kuti tichavawana manje because hanzi kuzvigunwa kunoita makiu. Hatisati tawana hedu pazviri kuitirwa, asi kana chabvondoka muchauya kuDrewmas Media, then tokuratidzai kwamunokwanisa kunge muchiwana ruyamuro. Saka takakumirirai vanhu vakadimurwa tugunwe nevachada kudimurwa tugunwe. Ngatitaureka pamwe chete kuti zviri kufamba sei, munozviona zvakamira sei. Quick back then zvatorova inobuda here. Indaba yakhona iyahlupa. Into enzakalayo ukuthi thina sekwanisa futhi ukuthi sikutholela abantu abazalincedisa nxa kuyikuthi uhambile phela wayequnwa umunwe wakho, ususule problem, inkinga yakho sihlangana layo awusakwanisa ukuthi uhambe layo phambili, ngoba ayisibo bonke abantu abancedisayo esihlangana labo bakwanisa ukuthi besincedise kuye phambili, but thina sekwanisa ukuthi silincedise. Xa usubona ukuthi iproblem yakho isikwehlulile, buyanini silinika abantu abakwanisa ukuthi belincedise masinyane. Khathesi sisadinga phela futhi ukuthi ziqunywa ngaphi. Nxa singathola ukuthi uqunywa ngaphi, liyabuya futhi sililayele. Pane vamwe patinotaura nhau dzakadai so vanoti hanzi taigagaga. Hatozviziva ndozvamunenge muchida, asi chatoda kukuzivisai zvakare muri Zimbabwe ndechekuti kana tiri paDrewmas Media tiri pamusha kwekumhanyira chaiko hapana, tinoda kuzvipa nguva yedu. Kana munhu uine kwauri kumhanyira, uda kuenda kutoileti, uda unobika, tanga waenda YouTube aiore, wozodzoka waane nguva wozotarisa, nekuti chiripo ndechekuti hatidi kuti gaga chimhanyira kwauda kuti mhanyire, vamwe vosara vasina zvizhinji zvavanenge vawana. Naizvozvo muri Zimbabwe panhau yatiri kutaura, tichaedza kutaura nevedzisvondo, tichaedza kutaura zvakare nevechivanhu, votiudza kuti zvakamira sei. Tichazonzwawo zvakare ivo vacho vanozvita mazvikokota ekudzidza kuti ko chigunwe kana chabva ichi chakuite. Inini sekuona kwangu muri Zimbabwe ndokuromba kuri pachena kana kuti satanism, ngoba kuya ngokuthi igazi lakho liyasala khonapho and part of umzimba wakho usala khonapho. Wena lawe kumele uzibuze ukuthi kuya ngaphi umunwe wakho wena loba uthatha bawusa ngaphi, ukuthi asikahlangani labo abangasitshela ukuthi umunwe wabo uthethe wayiswa ngaphi.
lokuya phambili kwangikhona ukuthi ama-procedures akhona ayenzakalani, but lingahlala lilathi sizabe sesilayo information yonke naleyo silazisa ukuthi uhamba njani. Okwamanje yikho sithi thina asigijimi asiyindawo sikhona lapha, nxa ufuna ukuyenza okwenzayo yenza, uyasithola silokho esikhona. Indaba yethu yelamuhla khona sizayihambela ebantwini abemasontweni, abantwini besintu, ukuthi besitshele besibonise ukuthi bona bayibona njani, sincedisana sisonke nini, lani libe lolwazi lathi sibe lolwazi, sincedisana siya phambili sinjalo. Chiso chiri pamberi penyu hachisi chitsva. Kazwai munhu waMwari, tinotenda makadii zvenyu baba. Ehe, tauya nenhau iri kutsviriridza hanzi vanhu vari kubvisa zvigunwe zvekutsoka minwe, vari kutengesa minwe vachiwana mari yakawanda. Tichida kuti tinzwe kudivi resvondo kuti zvinhu zviri kuitika izvi hazvina maeffects here. Alright, tinotenda Mwari, but mostly though zvangu ndisati ndasangana physically nevanhu vakadaro, asi svondo rinotanda tiringoreceiva macause evanhu vari kuti zvakaitika kwavari, sande tirakuuya kuti tione kuti tingasunungurwe here, but though we are not sure because havasati vasvika physically. Saka ndirautotanga kuti unyatsoona nezvavo musi weSunday uyu kwavari kuti vari kuuyawo vanhu vakadaro kuti is it sure physically, but kana kukanzi zvinhu zviri kuitika, kutaura chokwadi zvinhu zvinenge zvisina kunaka, nekuti mushoko raMwari zvinonzi neshoko raMwari namazuva ekupedzisira vanhu vachava vanodisa mari nenzira isina kunaka. So tiri kuona kuti kana zvikanzi zvinhu zviri kunge zvichiitika nenzira yakadai so, inzira inoratidza kuti inzira isina kunaka mushoko raMwari. Why isina kunaka mushoko raMwari? Nekuti number 1, munhu ari kunozvisacrifica, kana achinge azvisacrifica azvipa, ende wazvipa kupi? Dai wanga wazvipa kuna Mwari, but wazvipa kuma-rituals, wazvipa to a certain cult, wazvipa zvinhu zvisina kunaka. Now wadaro, remember kuti shoko raMwari rinoti chaunodyara ndo chaunozokohwa. Wakwanisa kupiwa mari, but mari yawapiwa iyi waenjoya, ende waenjoya mari kune matambudziko mazhinji munhu aakuzosara nawo. For example, family, watobata mishonga, kana wanga uchifunga kuti maybe wabata mishonga mukusaziva, asi unenge watobata zvichokwadi, watotora mishonga, watoromba, watozvisacrifice. This is purely Satanism. This is purely zvinhu zvisina kunaka, nekuti ndopa unozoona pepe mafamilies mamwe akuzoya achiti tiri kungofa, tiri kuita sei, hatizivi kuti ichi chakaitika kare, ana sekuru vedu hatizivi zvavakaita. Nyamba kune munhu some years ago akaenda ndokubva azvisacrifice, akasacrifice chigunwe, but paakasacrifice chigunwe pane ropa kaipapo, pane flesh. Munhu wese akuberekwa mumhuri imomo akuberekwa achirwiswa nemweya yakabatwa kare. So kurudzira yangu ndere kuti kana kune zvinhu zvakadai zvinenge zvichiitika, this is totally bad, and also zvinotungamirira mukuparadzwa kwemunhu, apart from ronda chete raikonzereswa, but izvozvo zvacho zvega, that act iyoyoyo, money must not be loved in such a way. Mari inofanira kushandirwa nenzira dzakanaka. Iyi nzira iyi aiwa inzira yekwaSatani. Kuti saka munhu kana achiuya kuzorapwa akarapwa, anenge achirapwa achitendeuka here, kana kuti anenge achirapwa achikontinya kudya mari yake akadaro? I don't know kuti pakurapa ipapa arapwa toti munhu bozi nyaya iripo kuti munhu atozokwanise kurapika, especially zvavafanira vanhu vanga vachifonawo vachitaura nyaya iyoyi. Ndandiri kuvabvunza kuti imimi are you ready kuti mutendeuke? Saka vamwe vacho vanga vari kuti ndinoda kubva ndatotendeuka. I'm not sure, I don't know, I'll see them on Sunday kuti were they sure for sure. Asi kana munhu achinge anamatirwa kuti mweya uyu ubve paari, shoko raMwari rotikurudzira kuti iye akufanira kusiyana nazvo, akufanira kutedzera nzira dzaMwari. Zvaitika izvo, zvichida ngatimboti mari yacho maybe pamwe kana kuti anga asati aishandisa, but auya anamatirwa, then saka uchinozoishandisa here mari yayi,
ndowaamubvunzo. It's better kunodzorera mari iyoyo kuvakuru vezvigunwe vacho kuti ndauyawo. Then sometimes unenge wafira mahara. But sometimes watendeuka saka hakusina kana anything cheko chaunofanira kunge uchizoshandisa. You must leave it. And then the other question could, since Mati the family, since Mati the family or gonna quit affected because there is something to do with blood and Very flesh. true. So how is the family supposed to protect itself for not being affected by that? Wonderful. Ndo paya patinoti shoko raMwari rinoti kana uchinge wawana Jesu wavachisikwa chitsva zvakare zvapfuura. Kuti kana family manje vakatongonamata hakuna mweya yakabatwa kare inoita kuti vazovhiringidzwa. Why? Because vakunamata. Saka hazvikwanisi kuzovabata. But kune vamwe wekuti vanozongoona zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka but havasi kuziva manje kuti zvakanyatsofamba sei. Asi havasi futi kuti sei havasi kunamata futi. Yet it might be the cause. Saka zvinhu zvakaipa zvachose kana zvikanzi zvinhu zvinenge zvichiitika kana kuri kudivi redu rechinamato. Nekuti chatiri kuona munhu waMwari ndechekuti ruzhinji ruchati ngatimhanyei tinodimurwa tigunwe, kana ndadimurwa ndopuwa bhaki rangu ndobva ndaenda kuna mufundisi ndoreurura, asi mari ndaanayo. Ipapo manje mweya waMwari, remember patinonamatira vanhu ava Mwari anotaura nesu. Saka pane pamwe patinyatsona kuti uyu munhu akuzviitira intentionally. Pamwe pacho Mwari anofanira kutodhila newe usati watosvika kwatiri. Saka I think vanotozotenderwa naMwari kuti vauye kuzosunungurwa. Mwari anenge atonyatsoona kuti zvechokwadi avarida kusunungurwa. Because remember, ukazviti right, aregedza ndingoatempte ndozonosunungurwa. Watoonekwa kare nemweya yacho. Saka kana vakatora chigunwe chete pamwe gumbo kutozongoora rese hazvizozikanwa. Why? Because vanenge vatokuona kudhara kuti wauda kutozonosunungurwa, wauda kuti azvekutamba nesu, vatokustada. So it's easy kuti munhu agara angozviregedza onamatirwa obata mari nzira yaMwari. Mungaitawo here mareasons amunoziva ekuti why vachiora? Are they supposed kuti vaore kuti maybe spiritually ikokoko zvivafambirewo because uyo ari kuora, kana kuti vari kuora because it's really affecting them takuti medically? Kana zvikanzi vari kuora sezvinhu zvandataura kuti just over the phone asandanyatsosangana naye munhu atanamata. Asi kana zvikanzi kune munhu ari kuora adaro, ndingapindure nenzira iyi ndichiti, number 1, zvinenge zvakonzeresa ndezvekuti hakuna nzira yaSatani inogumisira yakanaka. Azviti chese chinoitwa naSatani chine chakaipa mukati, chero chikava nechakanaka pakutanga. Saka kuora uku ndokutoipa kwaSatani ikoko. Yes, physically there can be a challenge, medically, asiwo futi spiritually. Satani akakupa mara zviri kuti afara nazvo kakuti then the next thing he wants to destroy you. Saka Satani hambofa akava munhu akanaka. Saka kutongora kwegumbo ndokutoipa kwake, kunotongoprova kuipa kwake over what you have done. So umwe anogona kuti abatiko umwe anayo mari haana kuzomboora gumbo, umwe akazodaiso akazoora gumbo. No, sometimes pamwe pacho Mwari angada kuti utendeuke uone kuti this is bad, you need to follow Christ. Also kune munhu anenge achiplana kuti regedza nditange ndinoita ndozoya kuna mufundisi, ndozoya kuna profeti, wondinamatira ndambobata. Mwari anogona kugurira panzira before you even come. Tinotenda zvikuru munhu waMwari. Hongu muri eZimbabwe ndiwo mashoko abva kuna Prophet Jose ari pamusoro penhau yekudimurwa kuri kuitwa minwe. Iyi indaba esilayo lapha lokho esiqhubekela ngendaba yethu. uProphet Jose uyakhuthaza abantu uthi indlela le efuna ukuthathwa ngabantu ayikho right, njalo ukubola lokho kwenziwa izinyawo iminwe sort of like ipunishment eyabantu yokuthi uSathane akulanto enhle ayenzayo ihambe ngendlela enhle, kodwa laye kumele into emthabisa ukuthi ekunika imali yakhe lawe kumele uhlangane lento ezithile, kodwa uthi abantu
hambini phela ukuthi siyoqunywa iminwe yethu sithemba ukuthi sizahamba siyokhulekelwa nguprofeti kumbe siyothola uncedo lapho esithola khona ngoba ayisonto right njalo iya affecta futhi lapho sithi ngabe abegazi lakho ngoba kebe kuphume igazi lakho i-flesh so umzimba wakho wonke ubususele khona ngalo ofisa sikhangela i-family yakho yonke kulandelayo lakho singaba affected ngendaba yokuthi we abantu sesithanda imali ngendlela ezingayisizo and nxa esithi uprofeti uthi ensukwini zokugcina yizi izinto ukuthi abantu bazathanda imali ngendlela ezingayisizo of which abantu sebelandela indaba zona lezo but akayikhuthazi indaba eyokuthi abantu behambe beyoqunywa iminwe. Nauya muri kubvunza iyi inawo inotyisa ukaona uri munhu wekuti wakaberekwa nemubereki une minwe yako yakakwana uzoti iwewe ane sarudzo yekuti iwewe munhu wako ubviswe zvinova zviri zvinhu zvakaomarara zvamuri kubvunza pano zvisinei muonero wedu isusu pachivanhu tinenge taakuti kana mwana achinge aita izvozvi zvareva atengesa upenyu hwake hakuna upenyu humwe hwaachararama hunoenda nekuda kwekuti anenge atengesa upenyu hwake neropa riri paari zvareva kuti haasiri iye aromba asi kuti atengesa azvitengesa iye kune munhu anobata mushonga kana kuti akaromba kuti iye kwaari kuenda hakusisina chaakuitika ipapo ndechekuti iye ndiye akatorwa ropa rake raakutonoshandiswa kuzvikwambo zvenyika dzino ndikataura kuti kumishonga yenyika dzino inoshandiswa nevanhu vanoshereketa apa handiti nhau iripo ndeyemari here hanzi uripowa mari yakati wandei zvikuru zvisineika ndopatinotaura tichitika kuchiwa shuga iyo yakauya kaa nevarungu ava saka zvaakureva kuti aakutengesa upenyu nekuda zvakanaka kugara upenyu hwakanaka asi asina kumberi kwaari kuenda ndo mamiriro akaita nhau yamuri kubvunza pano iyi inhau inotyisa chaizvo pane vese vakabata vakaita izvi ngavazive kuti upenyu hwavo vari kurarama nguva diki diki nekuti chinoitika ndechekuti paabvisa ipapo panozoenderera mwiri yakachienda kunoora zvishoma nezvishoma zvichireva kuti upenyu hwake huri kuenda kunoganhurwa upfumi hwacho hwaari kuti upfumi hunenge hwasara upfumi hweropa wanangu hauna kwahunoenda hunoparara. Ipapo tisingazive pakushanda kweropa apo ropa rake kana rabuda kudaro pakuchekwa hazvisi zvinenge zvaakutorwadzisa dzinza rese here zvinhu zvakadaro zvazvinoita anenge atengesa iye azvitengesa iye pache zvake zvakafanana nevamwe vanopinda mudzin'anga umo vachitaura kuti ndiri kuda upfumi handisi kuda kudeura ropa chaari kuita iye kutengesa iye pache zvake muupenyu hwake nekuti iye mweya wake ndouchazorarama zvatoo zvikwambo zvichatengeserwa vamwe vanhu kusara iye hapana kurarama kusara iye upenyu hapana. Pasina nhau yekurwadziwa iyi tingati chimwe chazvakaipira chii? Chazvakaipira zvinhu izvozvi mukati mekubata kwavo zvakaipira chinhu chinoti unogona kuitiswa zvinhu izvi uchiti iwewe dzimwe nguva uchawana rugare asi ari matambudziko chete auri kuramba uchinoteerana nawo unenge watodyara dambudziko pauri rausingazofa wakagona kuripedza risina ani nani achakwanisa kurigadzirisa nekuda kwokuti iwe unenge wazvipira usingazive kuti ndokwazvichaenda iwe unenge uchiti wapiwa zvichangoita kuti iwewe pawaendesa chigunwe chako chirarama wakadaro hazviperere ipapo idambudziko rinokusvitsa murufu. Ongo muri Zimbabwe ndofunga manzwa mashoko tambotaura nevedzisvondo yezvezvi taaku nevechivanhu vese vari kuti nada nix bodo wikwete hazviite zvarambwa nesarudzo zvakwamuri muri Zimbabwe kufuka kana kuwarira. Asi chiundishamisa kune vese vatawana information shoma pari zvino pari kuti bag vanenge vainaro vari kupuwa bag 10 gida unenge uinayo apa asi wakutoti mhanya kare kuti edu indiya muriyo ko handii ndiyo mari yachaitsvaga here ende imali yankhona yagcina iphelela phela usiyalatshwa ngoba ukuthi ulapho ukuthi uthiwa usubola
umuntu la ukuthi akulaphe phela iyabe yenza i-effort yakhe sekubhadalisa futhi khonapho uyagcina imali yangikhona susala sulencane isingasekho mhlawumbe futhi abantu abalaphayo bona laba abangakhonisa ukulapha umkhuhlane no ibona laba futhi abakunika imali so asikabi kwazi asikabi leqiniso ipapapa dambudziko ratiri kufesana naro izvinezvi kana tiri kufeswa nevanhu vabviswa tugunwe ndiyo nhau yekuti vari kuora vachifamba honye ko mangwana dambudziko idzva rakatimira tisati taziva nderipi pachadzokera futi yekupera kwemhuri hai mhuri dzakwanisa mari ingangova just because yekamunwe wakutoita bhek muno ohodwa nje kuphela so I think ngoba igazi lakho liyasala so mhlawumbe ukuthi igazi lelane lisalayo maybe selibambana lele mhuli yakho yonke siqalisa ukuzwa kuthiwa imhuli akusela so indaba zakhona sisaselindele sibone sinisiqalise ekhathesi singene ekhathesi panyaya yeropa ndinobva ndafunga tiri kwachief bushu pane akachekwa kana kuti akarohwa nedombo achipinda mumaini then ropa ndokuzara ipapo ndopaitonzi ndopakasatira zvinhu zvese zvichireva kuti ukaona ropa rabuda patoo nenyaya ropa iro riri kupukutwa richiiswa kupi you never know zvinhu izvozvi zvimwe zvacho zvinokuafecta neramangwana rako asi nhasi uno wazviita zvichiti zviri very very simple Alright, indaba yokuthi thwa kulo muntu wachaywa lilitshe semayini begebha ngale uthe begebha ilitshe lamchaya igazi lonke laseligcwala khonapho and then so yabusungasakwazi ukuthi igazi lelana lithe seligcwele seliletha imali ngoba izinto zakhona ukuthi siyabe sike umhlaba sumikubi lo kunzima saka naizvozvo mhuri yezimbabwe nhau yatatanga tichaedza kuita follow up tichikuudzai as it happens kuti chii chaizvo chiri kuitika muguta reharare tanzwa kuti vanhu vachato nemabranches ndakaona hangu kawhatsapp message kuti kana unoda kuendesa chigunwe gara wabaya pazimex gara wabaya kwamutare kwakati saka zvimwe zvinhu zvinotoitika plus handizoti zvinosungisa here kana kagunwe kangu ndati hako ngakaende but abanye abantu ungakhangela kulo munye abahamba le mhuli zabo engumama lo baba bephuma besiyadinga imali ezinjalo but cabanga ukuthi abantwana nxa ama-challenges angikhona sebuya asoze affecte yini abantwana abakhulayo abangakwazi lutho sokodwa ababheki se-Drewmas media kuti mwe nemwe kagunwe kako ukaona taita ke 10,000 60,000 nenge yabuda tinofambawo nebhazi jeje ndona uyatanga tiinayo mhuri yezimbabwe saka ticharamba tichikupai as it happens nemanzwiro atechita kana tawana zvakare vari kuda kutaura nesu pamusoro penyaya iyoyi kana kuti vari kuda kubatsirwa watinoita tichikuzivisai kuti zvakamira sei senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kudrewmas media. Drewmas media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.